ini ndinoda hangu kupa shoko rechenjedzo kuhama neshamwari, kunyanya-nyanya vari kuJoburg nekuPretoria. Pane vanhu vekumba maZimbabweans vari muPretoria mutown vanozviita maagents, vanoti ivo vanopinza munhu wese basa ari muno muSouth Africa. Even uri kuCape Town vanoti unobhadhara 300 rands tobva takuwanira basa. Even remumakitchen vane gurupu rinopindiwa nelink. Gurupu ravo rakanzi Job Seeker number 3. Havana basa ravanopinza munhu. Ukangovatumira mari muakaunti yavo yakanzi Job Seeker, watova muvengi, havachatotauri newe, dhiri ravo newe ratovharana, ende havakubloki. Ndiwo unoneta wega kuvavhunza, vanenge vangoblutika. Apa ndivo chete vanenge vachikwanisa kutumira mamessages mugurupu iri. Iwe unokwanisa kupinda chete kana uchida kutaura navo, unoenda kuinbox kwavo. Saka zvavanoita ndezvekuti pazuva vanokanda mabasa anosvika even kuzvi 25 vachitaura kuti ari kutodiwa vanhu izvezvi. Varungu vakatomirira. So kana uchirida basa iri, isa mari yako wobva wawana basa. Apa mabasa acho anenge achibhadhara kutangira pa 4,500 rands. Kana riri remumba stay in, mastay out vanobva vakanda anotangira kubhadhara kuma 5,000 rands. Voti uyu murungu anokupa mari yetransport mazuva ose, voisa nema part-time job futi. Vobva vati iri rinodiwa munhu anoshanda 3 days a week, rinopa 300 rands per day. Anybody who need this portion ndibate, uise mari uende kubasa right now. Voisa nere driving futi. Apa ndivo chete vari 3 vanokwanisa kutumira mamessages. Munhu wese ari imomo anoenda kuinbox kana achida kutaura kuti ndinoda basa ramaisa, vototi harisati rawana munhu, isa mari paakaunti iyi. Tigoita kuti ubatane nemurungu wacho ari kuda munhu. Ukangonoisa mari zvavo zvatoita, havachapinduri mamessages uye havakubloke. Kana ukaramba uchivati muri seiko makazongonyarara basa riya 1, anobva atokupindura mhinduro yekuti hai, apa gurupu iro rine vanhu vakawandisa chaizvo. So chandakaona, munhu kana ukavharwa unobva watozvinyararira hako, because mugurupu iri admin chete ndiye anoisa mamessages. Apa mabasa ose avanenge vachiisa ndeekunyepa, kunenge kusina kana basa ririko. Saka chandakazoona ndechekuti iyi inozviti Job Seeker number 3 inenge yakatobuda mu1 ne2. So hama chenjerai, because wese wandakazobvunzawo nezvegurupu iri aingoti ini ndakabhadhara handina basa randakazowana. Saka ndangotiwo ndipowo chenjedzo kune imi vehama.